Paiza ichimwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe kune vakawanda vari kungoti bosho chepashimani mani. No. Ndiregerere. Ndichakupa chepashimani mani mangwana. Aiwa. Ko andi mataure kuna mune update. Saka chiyani pane paesara mbicha. Baba Isabel. But still chandiri kuya nacho. Fembera chiri kubva pamuzokoro. Gokwe. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa. Tiri masiyaiti tiri matikitifa. Mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa. Tiri masiyaiti tiri matikitifa. Baba pakufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitifa. Tiri masiyaiti. Reporting to the Jani kwa akataka kupita padanga chweni. Leviticus. Akatera kuziva pakula kandiani. Nicodemus. Maya mchweni akasotevera ndiani ko. Simon Peter. Pakupedzesera. Mother Mary. Piorota. Roma inizibaini for the Peter Nipro. Afana tusipekeshana mtunaima. Jumanda wakachuemba kemenige. Si piditi horomai. Dainyo roshi wiri pinfo. Waka chwem. Si piniti. Horomaiti. Dainyo roshi. Roshi. Oiri. Po. Rigiti. Vo. Sudzurani chapa Gokwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati bekufamba dzani kutudza kuti kamatima na wasenyika ino. Paka. Gokwe masakadza. Chinosuwisa chinorwadza muri yeZimbabwe. Kune murume akaroora mukadzi wake. Ndokubva vagara vese mukadzi achibva aita pamuwiri mukadzi uyu nemurume uyu vaigara vachinetsana. Vakanetsana murume aisvika pakuti izvo unofunga here kuti handizvizivi kuti mimba isi yangu. Time kuti no kunenge kuri kutsama kusvikira mwana azvarwa murume aigara achingotaura nyaya iyoyo yekungoti mwana asi wangu kusvikira azotama kuenda pane imwe nzvimbo. Murume paakasvika iye pekupisa mwana neplastic paper. Mwana angari mwanai. Mwana musikana, mwana mudiki achangozvarwa ngachitori pazamo. So murume uyu akazotora mwana achibva ambogara naye kwenguva amai vachiita basa. Amai vakanzwa vakungoshedzwa kunzi mwana ndangoona tanga kupera simba akutobuda furo. Mwana achibva naye kuchipatara, mwana achibva afa. Vachibva tanga kugara vesisa izvozvo. Saka murume izvozvo akugara achitaura nyaya yekuti unozviziva kuti wandoda ndiwe. Mwana uya ndini ndakamuisira mushonga. Nenyaya yekuti ndaiziva kuti asi mwana wangu. Iko zvino zvakare zvakuti akufamba achiti iye mukufamba kwangu ndiri kuzviziva kuti ndakakanganisa mwana uyo anga ari wangu. Asi akabuda pachena kumukadzi kuti mwana uyo ndini ndakauraya nenyaya yekuti ndaifunga kuti asi mwana wangu. Baba Isabel, muri kuti kudini? Murume akauraya mwana nenyaya yekunisana nemukadzi kubva iri mimba achiti haasi mwana wangu kusvikira azopisa mwana nemaplastic paper kusvikira azoisira mwana poison. Iko zvinozvi mwana afa akuti mukadzi wangu sori zvako ndakauraya mwana uyu ndisingazivi kuti mwana wangu. Apo mukadzi asati aripota ari kuti murume ndinaye but ndibatsire weZimbabwe pakadai so apa ndoita sei. Okay. Chaipa kuti murume ataura mashoko yekuti ndinoziva kuti mwana hasi wangu chi. Vakangonetsana chete ende pakunetsana kwacho ndichivabvunza. Hapana kunetsana kana nenyaya yekuti mukadzi anza nechikomba ndasei. Zvazvongoti vari pamba vari kunetsana. Ndofunga unokosera kubika here nyaya dzekungodetsana dzisinini nyaya yekupomera mukadzi uta nechikomba. Ndozvainetsana nemukadzi. Ndopaishedza chinzi uri kundishandisa mwana uyu hasi wangu. Asi mwana uyu azopedza kufa zvakare ndiye akazobuda pachena ega achiti izvo unozviziva here kuti ndakakanganisa mukufamba kwangu ndazviona kuti ndakauraya mwana wangu ndichifunga kuti haasi mwana wangu. Achibuda kumukadzi ari kuti murume akwanisa kundiudza ega kuti ndo zvakaitika ndiye akauraya mwana nokuti akangondishedza achiti uyaone zvakuita mwana akupera simba, mwana akubuda furo, mwana achienda kuhospital achinzi poison but mwana kuti vazoita isira poison ndiani havasi kuziva. Okay, so mwana pakanzi ipoison kuchipatara nyaya haina kuendeswa here kumapurisa kuti paitwe ma-investigations kuti poison. Nyaya yakatienda kumapurisa zvese but kutsvakidzwa kwemwana zvokuti mwana munhu anomboenda achitamba kune vamwe achidzoka. Anga akura sei mwana uyu? Mwana ari pasi pe 3 years.
3 years Eh. akatanga apiswa nemaplastic atanga piswa maplastic pai maoko achibva azoswa poison aiswa poison mashoko aya akubuda mushure mekunge baba wacho vakutaura izvezvi kuti ndini ndakauraya mwana ndakauraya mwana ndakamisira poison sori mudzimai ndichifunga kuti mwana hasi wangu waziva sei anongoti ndine zvandikaita kuti ndizive kuti mwana anga ari wangu so ndiani aunza nyaya mukadzi muridzi wemwana ari kuti kudini ndiye ari kuti zimbabwe ndibatsirei handichazivi kuti ndorarama sei ndoita sei kana murume achikwanisa kundiudza ega kuti ndo zvaakaita ndofanira kuita sei mwana wangu akafa mudzimai ada kubatsirwa hapana wati ataura naye okay 0713938538 0713938538 kana 0789600748